Hello guys, Zita and Ella King guys, kunawanga satandizwa guys, rumbogadzira rhythm resimdanzo guys. But asiyo nyaya ndayona guys. Kune vanoda kudzidziswa kugadzira marhythm. Muri free kundibata guys. Namba muri kuzoona ipapa. Handisi kuti ndiri nyanzvi ndinogona vandinoziva, asi zvandinogona nezvandinoziva ndichaita kuti uzive izvozvo ugone izvozvo. So guys, muri free kundibata ende ndobva taonesana zvandinogona izvozvo nevanenge vachida kudzidziswa like kana kumaster masongs zviri kuedita mavideos. Muri free kundibata vanenge vachida kuona kunzwa masong andakamaster kana kuti mavideo andakaedita munoenda pachannel yangu yakanzi Ella King, ndo pane maworks andinoita ipapo. Kana uchingaonakirawo neart rangu uchida kubatsirawo kuti ndikuonese ndosvita sei, undibata ende ndobva taita sei tapana malessons. But andipe malessons free guys, mutoziva kuti itori basa, because zvandienda kukudzidzisa ipapo zvikatopinda mujere watova kutodyawo mari uchienda mberi kana uchigona kuzvishi manager anditi maona. So guys, nevanenge vanakirwa nerhythm iri muuye namba muri kuzoona. Asi guys, uchiuya andipe munhu rhythm for free guys, tinotengesa because anoona kuti machine iri on yakatotengwa mairi mumba inotobhadhara rent. So andikwanisi kupa munhu rhythm for free nekuti ibasa. Kana uchitonyatsoziva kuti music ibasa haumbotozouye uchitaura nyaya yekuti ndipe mahara for free animona. So ndo nyaya hombe yandaya kuzokuzivisai guys. Saka pane vangu vasina kunzwa kuti chirhythm chinosounda sei, toda kuchiplaya ende moteerawo vanenge vada se vanakirwa nacho moita sei mondibata guys anditi. Saka gandichiplaya.